Tinotenda ava vandigere navo vanonzi VaMurungweni. Kudzimba dzedu dzeumambo ndokwandoda kutanga. Dzimba dzedu dzeumambo dzanga dziripo 6. Imba yekutanga inonzi Zinyongo, ndoinobuda VaMurungweni vandinavo nana Chanakira nana Chideya. Ndo imba yedu, imba hombe. Imba inoteera kumambo kwedu inonzi yekwaGangazi, ndo ina mambo vakagara 1983, vakazosheka 2004, vanhu vandakatsiva inini 2013. Yenhamba 3 yacho yandakapinda in 2013 inonzi yekwaNenyati, ndo imba yedu yenumber 3. Toenda panumber 4, pane imba inonzi yekwaMukwasi. Mukwasi ine vanhu vanozosanganisira vana Mupauzi, tichazokudza nyaya yacho mukati mukatimo. Tobva taenda kuimba yenumber 5 yakanga ichinzi iyo yekwaNyaromo. Nyaromo uyo anove munhu akafa asina vana, haana kuroora, akaifarira zvekuvhima, akazongofa asina mwana, saka imba iyo haina madescendants. Toenda kuimba yenumber 6 yekwaGwazvo. Ai, vanhu ivavo variko, tinavo, imhuri yedu. Gwazvo, Gwazvo, yes, ndo imba yekupedzisira. Dzimba dzekwaNgezi vanga vane dzimba 6, kurati vanga vane madzimai avo 6. Imba yekwaGwazvo haigare umambo. Vane mhosva yavakaita yakaita kuti vadisqualifyiwe muumambo kwedu. Kubva pasichigare nanhasi havana pavakambopinda umambo, nekuti mhosva yavakapara inonetsa maripirwo ayo, nekuti inoda kuzoripwa nemwanasikana. Saka mwanasikana achiripwa, vakatadzira umwe wavo Mupamombe, siri vana Mupamombe, vana Ngezi Mupamombe vefurimuka, verimuka, ndo territory yedu inonzi Rimuka. Saka hazvigoni kuti varipe, vape Mupamombe mukadzi ari mangomo ariwo kwaMupamombe, saka haigadzirisiki. Saka imba iyoyo haitopindi umambo nekuda kwezvikonzero izvo. Saka dzimba dzedu dzinobva dzasara dzava four. One iyo yabuda nenyaya yemhosva yayakaita iyi yekwaGwazvo, yepiri haina madescendants. Kuti tichibva kune kunumber 6 nenumber 5 hadzipindi umambo. Kumwe yenumber 6 ndo ine mhosva, yenumber 5 haina madescendants. Munhu akafa, mwana wemumba iyoyo akanga aripo mukomana, akafa asina kuroora, haana mhuri yaakasiya. Tochienda mabvunza kuti umambo hwenyu hwakagarwa nani, kukagara ani. Hwakatongwa naNgezi, iye founder wedu. Ngezi aive ane nickname yake ainzi Chironga Mapwe. Ngezi akanga ari munhu, isusu takabva nekuZambia, tiri Matonga. Ngezi akanga ari munhu akanga achiita mashiripiti, zvishamiso. Munhu aikwanisa kugarisana nemhuka dzakaita sana shumba idzi. Aikwanisa kuti akasvika shumba dzabata mhuka, vanotosheya nyama iyo, kuti ano varume aya ngatigovanei. Zvaibudirira izvozvo. Ngezi akave akanga ane hanzvadzi yake yainzi VaChinyama. Ndobva paita nyaya yekuti pakanga pakuitwa mapipi nevarozvi.